ndataura nziyo mbiri because ndidzo dzakabudirira uye ndidzo dzaive dzinonzi kana uchiita unoita zvinokufunga. Dzimwe nziyo dzese idzi dzakazoimbwa nana Manyika vakasiyana siyana. Ayo hapana basa riripo pane dziya ngozi toti takamira kudai vanhu vakaita foreign mumagrupu apa ovaudza kuti munodaira muchiti zvakati. Vakakwanisa kudavira chete makutodi makutoenda. Dzinenge dziri nziyo dzepatoitoi, hadzisi nziyo inonzi munhu angatowana nguva yekuti ari kunzi waita. Ndo dzinoimbwa nemunhu chero anenge achida. Asi chinenge chakudiwa pamunhu kuti ari kuteedzera here mabhisi acho. Takazogara paya ndobva kwanzi right magroups ako ese ngagadzirire muri kudiwa kuchimoyo. Ndikati kuchimoyo futi ndokufamba nanaketa ivo vaya bhozi anaketai vanga vachigona kuita michongo yoyo vachiita chihodha nekuridza magitari ava, kozoita vairidza mbira. Ndobva ndaenda negrupu rangu kuenda unosvika magrupu angu aya tobva taenda pachimoyo. Tapachimoyo ndopandakaudziwa kuti right gadzirirai muri kutakurwa nemota panapa, pane mota dzichakutakurai kuenda kupi? Kuenda kuchimoyo. Batista atabva kupi? Ikoko kunenge kuchibavava. Saka uku yanga yanyaya yekuenda kunogadziriswa zvakaipa nezvinofanirwa kuti titevedzere nekaorientation so keunhu hwatinofanirwa kutaridzika takumozambique tave kunengi kumaputo. Pakazouya mumwe akazoshayika hake ndewe Mamtoko. Kozoita Kings. Takata tane chikwata chachati kure apa ndiri kutadza kutaura kuti ipapa ndanda promotewa ndave member yegeneral staff. Patakazoenda kuchimoyo tichiti toenda kumaputo, tikaenda kuya tasvika kumaputo chikwata chakanga chane zita mati chikwata ichi manga mine zita ramama kuzvitumidza here ramakazvitumidza ramaifamba naro? Ai yanga ichingonzi Chibavava. Yanga yakunzi Chibavava chete. Tasangana zviya kwakazove nenyaya yekuti kwakuine mutambo wanga uriko patakatorwa tichinzi tiri kupinda
ma entertainment groups achiita entertainment mu ne imwe horo yanga iri mu kumaputu ikoko asi zvinei ndokubva ndazotorwa vamwe vachisara avo vari kudzimba dzatairara ndonzi iwewe chiuya nevanhu vegurupu rako taakuda kuti tichiunganidza masongo ako 2 tiri kuda kuti achiita sei achienda kuti azobudiswa achiimbwa kumusha ndozvatakutoda kuti zviitike. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alvata imanya dakabatesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alvata imanya dakabatesa Tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira makomo Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani. Ndobva taendeswa kustudio tikaswera tiriko vomboti taita voti no mbomirai wobvisa woti uyai futi tichiita chizokorora chiita sei kusvikirira akazoti right chimirai muchinzwa zvatakubudisa izvi zvatiri kubudisa zviri kutobuda kuchimoyo zvaakuenda kuna Josiah Tungamirai Josiah Magama Tongogara zvichienda kuya vakazobva vatiudza kuti ndozvatakutotumira kuair izvezvi zvinotofanira kunge zvichibuda kwese tichipedza uku chandakazokwanisa kungoona chete ndechekuti zvakaita jurawoyi inenge iine matebho kutenderera kudai nekuuya uko kunenge kwakagara vakuru vanana Josiah Magama Tongogara uku isu maofficers majunior togara uku asi kana taakuzogarawo uku kuisusu majunior yacho totogadzikana kuti mukuru kune majunior ndeupi anotangirawo kugara pakona iyi neuku kubvawo pakona iyi achiendawo kusvika kunewo kupedzisira anenge ari junior yozotenderera yodai pakati apa panenge pakaiswa matebho echikafu ndopanofamba vasikana vanopa chikafu kumashefu chikafu kana chichiuya chinotangira apa chichidai chodai chichiendawo saka chikafu chasati chadyiwa
ini ndakazvigarira kupi kona yangu yandajairira kugara uko tatabva kunenge kumaputo ndonzotongogara kudaidzira kuti Sando ngachinzi ndikati kwaitikei futi zvainzi yaumira apa ndobva ndamira sepanapa iye akamira ndokwake table yake kufront table akati right iwe uri chi odainza post yake iwe uri chi ko iwe vainzi right apo iwe chovhau enda unogara apa ndikati pamwe ari kuitira kuti awane kutaura nyaya yake yekupi yekuchimoyo zvikachinzi ipapo ndopave pako kana wauya muno mukembi yechimoyo ndo nzvimbo yako yaunogara. Vese vaindobva vazoudziwa manje kuti uyu munhu uyu tatamutuma kupi kuMozambique asi kuMozambique kwatamutuma kumaputo kumaputo asvikoshanda zvakanaka nevanhu vanga vari ikoko ripoti yedu yauya panapa yakanaka chaizvo saka kubva nhasi George Rutanire anga ari kuchibavava iye zvino George tamutora akushandira kupi pano pachimoyo saka uyu ndiye ari kuenda kunotora nzvimbo yaGeorge Rutanire kuchibavava ari Kembi political commissar ndikabva ndazoziva kuti ndozvavepo ndikaenda kuchibavava asi ndandagara ndiri pachibavava ipromotion yanga yatoitwa handichisiri member yegeneral staff chete ndaa member yegeneral staff uye ndave Kembi political commissar Kembi political commissar pachibavava ndagara paya kwakaita hondo yakarwiwa kuZambia kukafiwa nemakomrades akati kuti muZipra pakaendwa kuchimoyo pakabhombewa pachimoyo vakaenda iyo Kembi training camp yeku Mkushi yanga iri kuZambia but yakatakwa futi waona tembo yanataka tembwe ikatakwa futi makembe akapoteredza chimoyo akatakwa futi saka ipapo ndakanda tsamwa ndikabva ndataura mashoko akaipa kuMozambican government zvakaita kuti ndizosungwa ende chimwe chinhu chatainetsana ndechekuti ndaitora vanhu zvasingadiwi neMozambican government ndichiendesa kuchimoyo kuti vaende kutraining
because yanga iri refugee camp. Pana izvozvo futi vaifarirawo kuti vanhu vaenda kutraining, but ndaizosvika panguva yekuti ndikaona vasikana vanenge vakudanana neFrelimo, because hatine Frelimo mukembi umu. Vanga vakuti panofanira kuva nakomanda wezana pozove nakomanda weFrelimo. Saka komanda weFrelimo wainzi Amos. Isusu wedu tatine wedu wokomanda ainzani ndinowanzo mukangano watakutaura mazita edu ekupfekera handiti aya hande mberi nogona kuzoya tichitaura tinouya. Ndichataura hangu but shungu dzinenge dziri kufunga kuti ndikakanga mwezita riya. Uyu komanda weFrelimo waigona Chindevere, aigona Chishona, waigona English, kureva kuti anofanira kunge aine mutauro chaaikwanisa chisinei nezvandataura zvimwe zvese izvi. Vanga vakaita kachitsotsi mbichana. Uya anonzi Leonard Pfumo ndiye aive komanda vachifamba vese. Vainzi kana vachifamba paine maprograms akafanana ne epakemba vanoenda vese. Saka hapana chavainetsana because vakataura Shona vanenge vachinzwanana, vakataura English vanonzwanana, vakada kutaura Ndevere vanenge vachipindirana. So vanhu vese vakavhiringika kuziva kuti chandasungirwa chii. Ndo pandazotorwa ndikaendeswa kuchibavava. Ndakatanga kuiswa mukembi yemasoja kusvikirira komanda wemukembi umotaura kuti kozvaita sei uyu munhu tiri kungomuona panapa ndewei. Ndobva vati musoja wepakembi apa pa pezanira kanzi kana vari ava isusu kunoku hatigone kuvachengeta isu ende nyaya dzavo hativatongi. Tingagomutonga tichiti kudii, hatina pakanyorwa vanhu ava mumabhuku medu. Ngaaende kupolisi. Ndobva ndatobviswa kumasoja. Ndaenda kupolisi, vekupolisi vairambawo vachiti isusu tinomutonga tinotaura chii pamusoro pake. Vanhu ava vane zvavari kuita zvakasiyana nezvatiri kuita isusu. Vanhu ava vachiri kurwa hondo. Saka tinomutonga tichiti kudii. Jeri randaigara bva vatadza kuziva kuti voita sei. Ndokubva vazonditumira majunior 3 kubva kukembi. Ava vaiita basa rekundiwachira nekundibikira nekutora nhumbi dzakabva kukembi vachipinda mukati umu vachitengesa kuti ndiwane usavi nemari yavaiuya vachindipa.
Vaya vakazoti zvino kana takamutora tichiti tinaye kuno tichazotaura kuti kudii kana akasazooneka. Havana kukwanisa kundichengeta ndiri panze kusvikirira vazonditora vakandiisa mujeri futi. Asi mujeri umu vaisakwanisa kuti ndiswere ndirimo. Vaiti kuseni vondibudisa, manheru ndodzoka ndopinda imomo. Ndokubva ndagara hangu paya. Marecruits ose aibva kumusha kuno vaitoti vapinde nepachibava camp mningi pa township. Saka vanga voda orientation because vaiti vakasvika ukobva watiza. Vonditora futi kuti chiuyai pane marecruits asvika, uyai mutaure navo. Ndovatsanangurira kuti zvakanaka sei kuve kuno ende chikonzero chaita kuti muuye kuno ndechakati nechakati ende zvatakanangana nazvo zvakadai zvakadai. Saka ndaivateerera zvese zvavaindiitira kuti ndiite pajeri apa. Vakuru vanana meya urimbo, vanana Mutumbuka vaiti kana vaenda kuMaputo pavanodzoka vanotosvika naipapo vachindiona, kusvikirira pazotumirwa shoko rekuti ndinofanira kuita sei kutiza. Asi soko richiuya iri rakauya driver wainzi Chakwenga ndiye akatumwa kukembi. Atumwa mukembi ndokubva abvunza kuti komanda ari kupi. Vanhu vakamutuma kuti vaende kunoona komanda, vakabva vamupa kuna komanda Mozambican. Akaona vachitaura zvakanaka, ndatumwa kuti ndiuye ndiite sei, ndibe sando. Saka ndo zvandatumwa, zvandawira kunoku ndatumwa naNhongo. Uye akati ndobva azodainza wake umwe uya kuti iwe uyu munhu ari papa uyu ari kutaura neni panapa, ari kuti auya kuzoba sando, uri kuzinzwa sei? Ukanzi anopenga uyu manje aziva manje kuti parasika chii zvanga zvichiitika zvesezvo. Zveshiwa atumwa, zvaatumwa ndizvo zvechokwadi. Ndobva achinja manje nyaya, akati anopenga Sando wakapanduka kutaura ari kujeri uyu, sungai munhu. Ndokusunga chii? Driver wasungwa waiswa kumashure. Ndokutora nengi driver anokwanisa, ndokanzi enda naye, enda unosvika unoti ndauya nemunhu, ndokunyora tsamba. Saka handina kuzotorwa nekuda kwaizvozvo. Ndokubva ndazonzi chigadzirira upfeke matrauzi maviri nesheti mbiri. Iwewe bhegi rako unotorisiya imomo. Because masikati hapana aindiita sei, ainditarisa. Ndaitoendawo kutomwa doro, ndodzoka ndoya ndopinda ndega. Saka
vaya vana vokuuya kuno marecruits ndaitoenda navo ndini vonogeza, vapedza kugeza vodzoka, vanenge vasati aenda kukembi. Saka ndini ndaiita zvese izvozvo. Pfuti dzemapurisa ava ndini ndaitovasukira ndoisira oil, because idzo dzagara dzisingasukwe. Kusvikirira inini ndazoona kuti nhasi ndotiza chete, ndobva ndatora mbatya dzangu bva ndapfeka, ndikati atombonogeza, ndoenda nevakomana vaya ndataurira mumwe ndikati mungazorasika kudzoka here pano. Saka chiindai mozodzoka sezvatoita mazuva ese. Inini ndichitotora nzira yangu pandafamba, pandarova nzira kuenda kunosvika kunzira inobva kuMaputo. Asi ndakaenda futi nekupi kunzira inobva kuMaputo iyai, papane kabhesi kedu kari ipapo. Ndopandakasvikira. Saka ipapo futi pakaitawo anga akabva andiona akamhanya kutiza kubva paya apa patiri kuenda kukembi. Achisvika kuya kukembi akati Sando ndamuona kuno kubhesi kwedu. Saka ndati ndikurumidze kukuudzai kuti sezvo muchita akapanduka ndatouya kuti ndikuudzei. Vakati uya kuno, komanda wekwedu uya ndobva amutora. Zvikachinzi muise mujeri. Vapinzwa mujeri. Saka aiswa mujeri, vakamirira kuti mota yaiuya nechikafu yemakamarada acho inini ndizopinda imomo. Ndokubva ndapinda mumota iyi yanga ichienda kuBeira. Inini ndakadzikira pakona yeBeira neChimoyo. Ndokubva ndaenda muChimoyo. Ndiri kuChimoyo ndakagara, vakatevera, vakatumira meseji, ndikatanga kutsvagwa. Ndikaenda mumabhesi akasiyana siyana kusvikirira vakuru vazoona kuti no, hazvichaiti kuti tirambe tiine munhu uyu kuno kuChimoyo. Ndokubva ndatorwa nemota yekusecurity ikaenda neni kuTete province. Ndasvika kuTete, vekuTete vakanditora futi vakabva vandiendesa kuTembwe. Ndaenda kuTembwe, ndokubva ndapedzisira inini ndagara ikoko. Vakazopedzisira kuTembwe kwaita hondo. Hurumende kuno yatumira mauto kuTembwe. Tikarwisana nevarungu ikoko. Tarwisana tikachinja bhesi tikaenda pane imwe nzvimbo. Nenguva isina kufanira takapedzisira ndadanidziwa manje kuenda kuTete. Ndokwakuina Rex Nongo. Ndagara kuya, ndikaenda mune tumwe tumabhesi twanga twakaiswa muTete kusvikirira ndazonzi pane kwatiroda kuti uende. Ndopa vakandituma inini na Comrade Parents Chiri
Perensiri ndo wanga vari komanda weTete province. Pana komanda anova PC weprovince iyi vanzwa kuti akaurayiwa muhondo. Vakati chiendai mese mudzoke muzotiudza kuti chakaitika chii. Ndokubva taenda tikasvika muTete province, tasvika Mutirima Mutoko. Muchienda muTete province masvika kwaMutoko, chikonzero chemashoko amakataura chakakusungisai ndechekuti chii? Ndakati havazivi hondo. Ndikati havazivi hondo. Vangati varungu vanopinda munomu, ivo voregerera vachiita zvavanoda kubhomba makembe ayese. Ivo vakatarisa vakatadza kuziva kuti vanorwisana nevarungu ivavo. Ndo chakandisungisa ichocho. Saka vakaona kuti ndakavasora zvikuru. Ndokubva ndasungwa. Saka inini handinamboita ushungu because ndakaziva kuti zveshuwa zvandataura izvi zvarwadza vanhu. Ndokuenda kwaMutete province. Taenda muTete province. Kusvika kwaMutoko. Kusvika kwaMutoko. Yanga ichinzi Takawira sector. Tikatenderera kusvika tazodziwa kunzi hano marwirwa akaitwa hondo iyi yakarwiwa ende shefu vakafa. Vakakwanisa kukurirwa musection yevanga vainavo. Asi vanhu vanga vari ipapo vese vakatorwa vakaiswa mumasaga vakaendwa navo nemahelikopta. Hatina patinombofungidzira kuti pane guva ravo ravanganzi rakavigwa. Nekuti isusu taiti kana parwiwa hondo taiti mayouth anofamba achiita se achikolekta mabhodhi evanhu ivava voenda vonochera makuva vocherera chii vocherera vanhu ava vove nepavanenge vachinzi vakavigwa apa. Asi ivo havana kuvigwa. Tarisiro ndo yatakutotarisa nhasi kuti vanhu vose vaitakurwa nemahelikopta ndo vaiendeswa kuchibondo kuya, ivo vasina kufira ikoko. Saka vaienda vachikandwa mumaini iyo yanga iri ikoko. Ndo maonero atakaita kusikirira ndazogara ndiri muTete, ndiri muTete ndisiri kuTembwe, ndichitumwa ndichipinda ndichibuda. Ndakazopedzisira ndakutenderera ndiri mupi, ndiri muTete province. Ende rimwe basa randanda kuita ranga riri orientation yandaidzidzisa mauto pamwe chete nepofu. Because isusu hondo yedu tatoitora takuti tinofanirwa kuti tichigara nepofu yacho. Takutovabvisa uko tichienda unogara navo musango matiri. Saka zvese izvozvo zvimwe zvandanda kuita muTete province. Gare gare ndokubva ndazobviswa ndakunzi chienda kuChitepo. Yandiri kuti Takawira sector yanga ichibata kuenda kunosvitsa Mutoko, Murewa, Uzumba, Mangwende, Chikwaka, Musami, Pfungwe neGoromonzi, part of Goromonzi. Ndo mataiperera munayo, but inini ndaiyambuka ndichienda mhiri. Nekuti ndandisina nzvimbo chaiyo yandakamirira. Ndaigona kupinda muChikwaka ndine program yandinenge ndatumwa yandiri kupinda nayo imomo. Kusvikirira ndazobviswa kuTete province ndichiendeswa kuTakawira ndichiendeswa kuChitepo. Chitepo yanga ine Nyadowa, Nyatate, Chenda Mbuya
Chikore, Tanda, Nyanga, Headlands. Ndokubva ndaenda ikoko ndave secretarial political commission. Okay. Saka ndakagaramo kwenguva yakati kuti gare gare tikazonzwa kuti comrade tongogara vashaika neextend munzira, asi inini ndave muchitepo imomo ndopatakazopedzisira takudirectwa kuti uya pakati. Vaida inini ndosangana nemumwe munhu anenge atumwa wachibva kupi muno, tototanga kutaurirana kuti pari kurongwa nyaya yekuti pave neceasefire. Saka izvezvi nezvi ndatotumwa kubva kupi kuna comrade Nongo vachiti titaure newe, timise hondo, then panozoitwa ma-assemble points. Assemble points macomrades ese achaunganidzwa ogara mukembi imwe chete. Mukembi imwe chete umu mama kusanganisira macomrades ese anga ari ku Mozambique, kuti anga akupushwa kuti vauye kuno kumusha. Tobva taita se tatove panzvimbo imwe chete, asi takamboresista kusvikirira tazobvuma kuti zviri kutaurwa izvi ndezvechokwadi. Tichinzwawo kuti kune mamwe masekta nemaprovince kuri kuitwa zvekuungana kwevanhu. Isusu tataungana tichiunganidzwa paEco assembly point, ndo mataiunganidzwa tikabva tapedzisira tapinda mu assembly point. Zvekuti tiri imomo tikabva tagara, zvakazosvika futi panguva yekuti macomrades aitorwa vashoma zvichienderana nemadepartments kwavaifungidzira kuti ava vari kuenda kwakati ava kwakati. Ndakazotorwawo futini ndikatorwa kuenda kuHarare, ndobva tasvika pauniversity apo ndopa pane zvimaofisi zvemaofficers anga ari imomo. Ndikazopedzisira ndatorwa ndichinzi wakuenda kupi kwazvimba. Ndandinana comrade Kumalo, tikabva tapiwa mota. Ameno zvinhu zvevakuru kwakuri kubikiwa doro, ndikangopindawo tikaenda tikawana doro zveshuwa rakabikwa. Ndokuzopedzisira ndazotorwa futi ndobva ndaendeswa paGoromonzi yainzi base 1. Papa nebase 1 ne2. Rimwe base ranga riri nechepasi uko takuda kuenda kwaBhora. Rimwe base ranga riri kuno tiri azita anoda kuti kanganike, asi ikoko yanga yanzvimbo kwandiri isekta yanga uko handiti ndandabva kuchitepo sector. Chitepo sector kwandandiri yanga iri Nyanga, but kwatadzorerwa tizonziwa kwane besi redu iri repagoromonzi ranga randitora kudzoka kuti kupi futi kuuya kusekta yandandiri. Asi ndazombosiya tiri mu sekta iyoyo yayetete tati nechitepo nechaminuka, tati nechaminuka sekta. Kwakazombotorwa
mumwe mukadzi ainzi Yvonne padhuze nepabhesi ratati tauya kuzogara papa ne purazi ranga riripo paya raive riine murungu waishandira ipapo nemukadzi wake akatorwa nevakomana ipapo, handisirini ndakamutora, akauya kunozosvika mamutoko kusvikirira communication. Murungu kana kuti munhu mutema? Murungu. Okay. Ainzi Yvonne. Saka vakomana vainge vainaye vanga vafunga zvekuti vanofanira kutomuda kuuraya. Ndikati aiwa hazvichaiti, kana matomusunga saizvezvi tatombogara naye tatove pamwe chete. Chatakuita ndechekuti anofanira kuwana nzira dzekuenda kunosvika kuMozambique. Kwa aizo Yvonne anga asungirwei and time makamusunga inguva ipi yakasungwa? Yanga inguva yehondo. Okay. Okay. Yanga iri nguva yehondo. Ndikati anofanira kutoenda kunosvika kuMozambique. Zvekuti toti tasunga munhu zvozivikanwa kunzi akasungwa asi haachisiripo, akazouraiwa. Ayo inini ndini mukuru ndiri kuno, saka hazviiti. Zvandakukudzai ndo zvamakuita zvekuti mufanira kuti muende naye kuMozambique. Tibva tamuchinja kwekufamba kwanga achifamba nako, tikakumbira mabhasikoro, tikati right, takuita kuti akurumidze kufamba usiku huno, ndokuita bhasikoro nemunhu wani, ndobva vasungirira mukadzi uya kumashure, mabhasikoro mamwe mberi mamwe kumashure, vakaenda kunoyambuka. Ndokubva vazosvika kuTete province, kuTete mutown. Asi chandoziva ndechekuti akakasika kufamba, akabva atoendeswa kuMaputo. Ari kuMaputo akapedzisira ave kutotaura muredhiyo, akazomutumira kuBritain, ndobva azouya akadzoka kupi, akadzoka kuZimbabwe futi. But vanga vasapindirani nenyaya yekuti wakambofamba nemaComrades. Asi iye achiti havana zvakawanda zvavakandiita, uye iwo kugara kwavo vanogara vakadai, ende handina zvese zvinotaurwa ndezvenhema, zvinotaurwa kuti maComrades anoita zvakati zvakati. Hakuna nyaya dzakadaro. Ende zvavanodya vanotodya semadyiro atinoita. Hapana kana chimwe chete chiri kutaurwa chinoenderana nenyaya zviri kutaurwa. Saka ndiri paGoromonzi paya ndo pandakazotorwa, ndikatora magrupu aya bva ndatangana nawo futi. Yanga yaZanla People's Band, yanga yaZanla People's Band. Yakufamba ichienda kuma community akasiyana siyana ichiridza band. Zvakaita se Mvuma, Chivu, Masvingo, tiri muRipo Valley Triangle, tikatenderera tikapinda nemuzvishavane. Kabva muShishavane kauya kunopinda muShurugwi, ndokupinda muno muGweru, ndokutenderera. Apa ndakauya ndikaridza paMukoba Stadium apa. Nepachitukuko Hotel, nepa Mutapa Hall. Tikazobva kupinda muKwekwe, mese muna Mavheni,
nekumhiri kuno tichitenderera kungotiwo zvangu ndakazoita musikanzwa ndanga ndine pfuti dzangu asi dzakazoririra kwapi Kadoma. Tangoti kanganisira nembichana ndikati ngadzirire apa kubhuruwayo kwakwarira futi ndo pane nyaya dziya dzaitaurwa kuti makomrades ashandukirana pabhuruwayo uyezve nepaingoma ichi iri papa yeprison saka ndakazofamba ndakepsha isusu taifamba nebhasi but ndakazokepsha mota mbiri imwe yanga iri yedu yeZANU-PF takaitora muChegutu muKadoma tikati right ngaiende mberi idzi 2 idzi dzadzakutera mashure tikazofamba ndikaisunungura imwe tave kuChegutu kati ngaichidzokera mangwana inenge iri kubasa yeZANU-PF yacho ndakati idzokere ndokubva tatena nzira yedu takupinda nemwe tasiya nzira inoenda nekuNorton takatora inoenda inopinda nemu chaiziva here nzvimbo iyo but takanobudira murodhi inobva kuMasvingo ichienda Harare tikabva tadai takazosungwa tave tisati tapinda muHarare kukatozouya vakuru vemusangano ndo ndakazorespekta kuti kana pauya vakuru ndatotaura kuti kunouya nhongo kana kuti tungamirai vakanzi ayo kwaita hondo iri kubhuruwayo nehondo iri papi iri pano apa muno mugweru ndikati okay kwabva kwazouya mumwe mukuruwo wandakarespekta saka pfuti dzedu nepfuti dzangu 3 nepistol yangu saka dzaizikanwa naassistant wangu chete ndiye aiziva kuti pane pfuti ende pane taita kutoridza bendika nechiwozi magroups ayaya andiri kuti takaenda nayo kuMaputo ndo mamwe atati tofamba nawo ndo maienda pfuti dzangu imomo saka dzakarira paKadoma hapana kumwe kwadzakarira futi ende handina munhu wandakauraya asi kuti dzakangorira chete ndokuzopedzisira ndave kukembi gare gare tiri kukembi ndokubva ndatiza ndikaenda ndine mwana wangu musikana mukuru ndatoenda kunosiya mukadzi wangu ikoko kuti ave anosununguka ari ikoko asunungukwa ndobva ndaenda kunomutomboti gare ikoko apa ndandakutiza because ZANU-PF yanga yakutsvaga kuziva kuti pfuti ndadziwana kupi uye inini sei ndakaita zvese zvandakaita zvekuti ndozosvika panguva yekuti ndiridze futi asi ivo vandituma kuti uri kuenda nevanhu muri kuenda kunoita entertainment ndikati no ndazvinzwa kundidanidza kuZANU-PF handina kuenda ndobva kwazoita group rakatorwa manje richinzi riri kuenda kunze kwenyika saka group iri
tatorwa takangonzi tipe masaizi emasutu ndokubva tavapa vatorwa masaizi tikabva tanzi right tipe date of birth ndokubva tavapa ndobva vatitora mapicture tapedza ndokubva tanzi chimbomirirai ndobva kwauya mapassport tatove muZimbabwe apa mapassport auya ndobva tazonzi right maakudzokera kunze muri kuenda kutraining futi ndobva tatorwa tikaendeswa kutraining kuRomania yanga ya 1980 chi 81 I think. Okay. But tachiri umu then ndokubva taenda kuRomania tikatrainiwa. Ini ndakatrainiwa as a brigadier commander. Certificate rangu ndotove naro remumba umu reubrigadier commander wandakatrainiwa. Saka zvese izvozvo zvakaitika zvakatopa mukana vamwe vanhu vakasara kuti vakwanise kuve nema ranks. Isusu tichizobva uko takasvika namapost anenge angati azara kuti tozobataura akanetsa kati no hapana chakaipa ndokuzopedzisira takasiya taapply tichaapply kuMinistry of Youth tichidzoka zviya ndobva kwazonzi alright vanga vaapply kuMinistry of Youth chiuyai ndokubva taenda chisvika ndokupedzisira tanzi right makuenda ininiwo ndakasarudzwa nemagrupu rangu ndokubva ranzi riri kuenda kuMidlands province tikabva tauya ndobva taiswa pachituku kuhotel takanzi tichavemo for 3 months then tozobuda takuenda kwatinenge tawana dzimba dzedu. Saka handina kuzopedza 3 months dzacho because paiita kutorejesta kuti nhasi uripo nhasi haupo. Saka taitozogaramo 6 months ndokubva ndazokwanisa kunge ndawana imba yangu ku14 ndokwandakawana imba ndagarako ndikazobva futi kaenda mu5 tiri mu5 ndopandakazotaura na housing officer taiwirirana zvedu tikagara pasi tiri kumba yanga iri 2 rooms ndikati uri kuona zvinhu zvese zvandakaturika musango mudenga hazvina pekugara. Saka kanzi iwe hauna kutaura kuti uri kuda kuenda kupi, uri kuda imba yakadii, wakangoti uri kuda imba chete. Saka wanga uchida kuti uite sei? Ndikati nditsvagire imba, mukanditsvagira 4 rooms zvinei zvakanaka. Ndokubva yawanikwa kuzasi uko kumatinunura uko pandipa kudhuze nemakuva. Ndikati kuno hazviiti dai mama nditsvagirawo pamwe kune makuva kunondityisa. Ndobva vazondiunza panapa. Saka gare gare ashanda muministry kwenguva yakati kurei. Ndokubva ndazopedzisira paita nyaya kuti pakave
International Monetary Fund yakaitwa ikapedzisira yaita kuti ministries mamwe abatane, mamwe achitopedzisira amiswa. Saka takazopedzisira tambonzi political affairs ina Didmus Mutasa kusvikirira pazonzi no takuimisa, asi tichiimisa saizvozvo ndobva pave nemaconditions ekuti vari kumira ministry ichimiswa ivo vanhu vachimira tichaita zvakati nezvakati nezvakati. Zvikaita saizvozvo ndokubva ndapindawo mumagroups iwayo, asi chazvakaita ndechekuti zvinenge zvakandifambira zvakanaka because ndaitoshandisa modbag yeku government ndichienda kunosarenda modbag yegovernment ndobva ndapinda ndatopinda pamodbag yeZANU-PF. Ndiri kuZANU-PF ikoko ndobva ndaaplya kuGweru City Council. Gweru City Council ikandibvuma ndikapedzisira ndaenda kunotrainewa. Ndatrainewa ndikabva ndaenda kuhousing department. Ndiri ikoko ndikati garei ndakapedza 10 years ndiri ku City Council. Saka ndaita maprograms entertainment kazhinji. Uye ndiri master of ceremony. Svikirira ndazotorwa nemumwe achiti pane zvatinoda kuita, asi zvikafamba neimwe nzira uchasiya kukanzuru uchidzokera futi kugovernment. Ainzi Mabhiza achiri mupenyu wake izvozvo. Ndokubva ndakumbira kukanzuru ikabvuma kuti ndiende kudhadhaya patraining camp. Ndikafamba nemurume uya, asi ndasvikako kwakuina minister tomuti Nora uyu wedu Manyika. Tiri kuya ndikaita zvinhu zvangu, vakaona kuti zvinhu zvacho hazvisi kupindirana nekuti munhu ave kukanzuru. Akazoti no chakuitika panapa ndechekuti iwewe chigadzirira ndinokuda kutraining nedate rakabva rataurwa kuti chienda unoronga nemaofisa ako ari kupi kuti usununge kubude zvakanaka kubva ukoko. Ndandine 3 months leave ndikabva ndasvika ndikaaplya 2 months leave ndichinangana netraining yanga ichizoitwa kwemwedzi 1. Ndikabva ndatorwa ndichienda kuNational Youth Services. Ndobva ndaenda ndikatrainewa paDarwin kwemwedzi. Ndapedza ndokubva ndanzi ndiri orientation instructor. Ndikaratidzwa ofisi yangu ndikati izvi zveuko ndozvipedza ndega. Ndokubva vatipa futi 1 month yekuenda kunozorora. Kunoku ndandatora 2 months. Ndandatora 2 months ndibva ndauya ndikatanga kushanda. Ndiri kutanga kushanda saizvozvo ndokubva ndaapply resignation. Vaya vakati kuzvaita sei? Ndikati ndine matambudziko ari kumba kwangu, saka zviri kuramba kupindirana. Saka
vakazotambira havo resignation yangu asi vanga vasina kufara kusvikirira ndabva vakazopedzisira chete vakundiona ndakapfeka maunifomu echi youth service eku National Youth Services asi takashandidzana zvedu nanhasi tinoshandidzana sokuti kana paita nyaya yekuti ndichakutaridza yangu kana yabuda picture yane ndakapfeka uniform yekupi yekudhadhaya saka pandagara ndiri kutraining kuya tiri kuDarwin pedzisire ndobva taita imwe training futi asi patakaita training iyi yekutanga inini ndandatumidzirwa ndingati ndakabva kuno kuMidlands saka vaitaura vachiti hakuna munhu anodzokera kwaakabva after training unotosara kune imwe nzvimbo vaiwo vakafarira zvandaiita nemashandiro angu ndosaka vakandiisa patraining camp yeDhadhaya vakazozviziva mashure kuti aiwa inini ndiri kuDhadhaya ndiri kutraining ndiri kuMidlands nenyaya yebasa ndakaenda naro ndikaritaira ikoko ndikazotanga kuvaka dzimba koko. Uyu munhu uyu ndewekupi? Ndeweku Midlands. NdewekuDarwin. Oh, okay. Kuno isusu tamutora tichiti tamisa pari level nekwa kusiri kwaanoshandira. Wakazo paitwa imwe training zvikaedza akana. Meno. Oh, okay. Right. Saka vakazoti haakana hazvichaita kuti uite se ugare pano. Takukuendesa kupi? Matebherereni. Ndikati pane chakaipa. Ndikabva ndangoitawo zvakasiyana siyana zvaiita kuti ndirambe ndichichovha kudhuze kuno. Saka ndikabva ndamboita sendakuendeswa kuMushagashi. Ndikati zvakanaka. Nekuti anga achibvisawo kumatebherere nduku anga ane mudzimai wake but anga ane project yake kupi ipapo akakomplainawo kuti hazvichakwanisi kuti ndiende kupi kuDhadhaya ndokubva ndawana nzvimbo paDhadhaya. Saka paDhadhaya ndopandakazogara kusvikirira ndi retire. Ndiri paDhadhaya ndakaita matraining angu ndiri instructor work orientation. Saka zvese izvo zvakangofamba zvikakwira kusvikirira ndave deputy commandant wepaDhadhaya. Saka ndo pandakapedzisira kana ndichitaura nyaya yeservice yemugovernment. But zvakadero ndakaita kuretire. Vanouya vachinditora ndichienda kunoita maprograms akafanana nezvandaiita ndiripo. Ndoita 2 kana 3 days 4 ndodzokera hangu ndichiuya pano Pamba. Ndine chikoro kwamutoko Munashe Private High School mukatarisa heti yandakapfeka iyoyi yakanzi Munashe High Private School. Ndine heti iyoyi yakadai so
netracksuit yakaita yeblue foot sizes izvi zvandakapiwa ikoko. Vanouya vachinditora pana zvokuti kutaura kwatiri kuita vanogona kungofona kuti gadzirirai uyai mari yenyu takukuisirai muiko keshi muuye kupi program. Ikoko ndee ndichiita maprograms ari ekutraina vana music. Vane program dzakawanda dzakasiyana siyana. Saka ndinotoita zvekuzopedzisira ndoti pari zvino imbondimirirawo. Ndakambodanidziwa kuGwanda kuti ndiende ndonotaura zviri pamusoro pehondo kuti hondo yakafamba sei. Kudhaya vanonditora futi. Saka zvochienderana manje nenyaya yekuti inini ndinoenda kuva nenyaya yekuti ndoenda here kana kuti ndorega. Saka ndo zvandiri, ndo mamiriro andakaita. Saka inini sachigango ndo zvandakaita izvizvi. Handiti sekuru vamakaenda navo kuhondo muchibva kwadotiti vakambotiza vakazodzoka vakafa nekutochwa. Vakafa nekutochwa ndokubva vazopfurwa. Mhosva yavo mhosva yavo ndeyekutiza vachiyambuka kuenda kuZimbabwe. Vakasvika kuya vakugara nepfuti yavo vachibikirwa vachipinda mumba vachirara usiku vodzoka vomuka voenda musango futi vakazowanikwa ndozvavatorwa. Zita rekuhondo vainzizani ivavo? Zita rekuhondo ranga risati rambopfumbira zvakanaka, but iye ainzi Stanford Nyamungunda. Ndanchida rekuhondo kuti rekuhondo vaishandisa zita rekuti chii? Nekuti nyaya yacho ndindakamboinzwa yegandanga raigara nepfuti richienda kumba kuvakadzi varo. Handiti nyaya yanabadza nananhare inotaurwa nepakasiyana siyana. Mumwe nemumwe anisa pfungwa dzake, mumwe nemumwe zvinoenda nekuti ari kudivi rekwani kana kuti anosimbatiza nanatungamira here kana kuti anosimbatiza nanabadza. Saka anobva aona kunaka kwerimwe divi. Imimi pamakasvika makaona anatungamirai nanandangana vatosungwa kudhara vachipomerwawo mhosva dzavaipomerwa nanabadza. Anabadza ndokuzoitwawo zvavakaita vachipomerwawo mhosva. Ndoda kunzwa pfungwa dzenyu nemaonero amakaita muchitanga kusvika imimi kwamakasvika kuti chakanyanyoitika chaicho zvakaita kuti pazopedzisira pave naizvozvizvi maonero amakaita imimi kwete amakanzwa nekuti makatoona vanhu vakasungwa. Ndada kunzwa maonero amakaita segandanga, maonero amakaita semurecruit aitanga kusvika nyange zvai zvanga singataura kuzopedzera mangoti ndo zviripo. Zvinonetsa kuti nditi maonero andakaita ndisati kana kuti zvandaitarisa zvinongozodzoka panguva imwe chete yekuti ndiri gandanga risati ratirenewa kana kuti ratirenewa. Apa nyaya iyi yese yanabadzai vanabadza havana chavanga vatadza. Vanabadza vanga vachitotadza vaitokanganisa vamwe pahukuru. Ndo hwaive chinhu chikuru pane vanhu ava because kana waive iwe uri kutungamirira uri mukuru ukaona mumwe munhu akuita ari kuita zvaari kuita zvinomuita kuti abudirire unototsvaga nzira dzekuti ane mhosva.
Okay. Handisi kuona chero kwainzi vana badza kana kuita sei, kana badza wacho kuti ndimupe mhosva nhasi so ndiri kutozoona ndichiti kana wakuri kurwira nyaya dzeukuru chete. Ndo mhosva yacho. Ndo mhosva yacho. Hakuna chimwe chinhu chairwiwa. Inyaya vanana Chigango ndimi maizotorwa motanga kuudziwa kuti chaakanganisa ndechakati, ende nyaya inotogadzirwa chete kuitira kuti zvikwanisike kubva zvaita se zvafamba. Unogadzirirwa nyaya, wagadzirirwa nyaya yobva yatoti because panga paita nyaya yetribalism yanga ichinetsa ipapa because pakutungamirira neuwandu hwevanhu zvotsvagana kuti uyu ndiani uyu ndiani. Ukaona vanana badza ipapa vanhu vazhinji ivava vakasungwa vachipiwa mhosva idzi. Ende kana wakupiwa mhosva unofanira kupiwa mhosva yaunonatsoziva inoonekwa nevanhu kuti zveshuwa iyi mhosva iyi. Ende vanga vari vekumanicaland, vanga vari vekumanicaland. Saka zvinozopedzisira zvakutorwa zvonzi nekuti ndevekusaidhi rekupi rekumanicaland. Ende ipapo mukasangwarira zvakanaka mopedzisira mapererwa nemutungamiriri wakati wandei wekumanicaland ikoko. Ivava vese ava vanga vari vekumanicaland. Kune vanga vasiri vekumanicaland asi vanenge vatorwawo negroup votopedzisira vapindawo kune group iroro. Baba mudiki vangu inini anga atove member yegeneral staff, akapedzisira atorwawo negroup iroro, akaurayiwa, akafawo pandinotaura ipapa. Vakaurayiwa kusaidwa nabadza. Kusaidwa nabadza. Chero inini ndaienda ikoko ndichisvika ndichiti ndauya kuna baba mudiki wangu ari kuno. Ndandatovewo munhu wokunzi anofanira kuonekwa nezvake. But vakazviona kuti haana nechaari kuziva. Ini ndaitobvunza ndichiti ndina baba mudiki wangu ndiani? Ndotaura zita. Ainzi asi rekumusha ainzi Elias Chigango. Apa riya ndingarikangamwe mbichana but ndotopedzisira ndarifunga chete. Musodzi. Ainzi Musodzi. Saka ndakatozodziwa mamashure kuti akapindawo mugrupu riya futi but anga ari kune imwe area. Ndobva ndatoziva kuti akakiriwa uyo hachiko. Saka zvaya zviri zvokungoti wararama panguva iyoyo kana rimwe gurupu richinzi raita izvi ndo zvazvaita. So tinoti nyaya iyi wakanga uri hukuru hwaidiwa zvozoonekwa kunzi uri kusaidhi ripi zvichida dai pakangonzi nonokei anatungamirai vangadai vakaurayiwa nanabadza. Vangadai vakaurayiwa but vakarohwa kaunda. Handiti ka pane pamataura mitaura nenyaya yechimbo chokuti Sendekera mukati nchazotaura nyaya yacho kuMozambique. Chii chakazoitika pasong Sendekera? Pasong ndabva uko pane magroups andakabva nawo kunoku kuchibavava tichibva paChimoyo kuenda kuMaputo. Ndakazonzwa song yakuimbwa muZimbabwe nengi muRadio Maputo. Sendekera iyoyo yakuimbwa ndichiimba inini. Saka izvozvo ndakabva ndavhiringika. Unoziva kana wanga usati wakuzivawo kuti kusaririra one nyaya dzekuchikoro kozouya kusaririra kuziva zviri kuitika
asi ndakangopedzisirawo ndakuti kana ndiri kufront kana yatanga kurira ndotoziva kuti nguva yakati chandodzikisawo ndochitoteerera ndichinzwa this is the voice of Zimbabwe yotodamburwa hayo song kana kuti unongonzwa makomerezi akubva kwaari uko kuti chef song yenyu muri kuimbawo ya saka ndo mabudiro ayakanatsoita munhu akatanga nekuimba song kana kuti watakanzwa achiimba akasvika muno muZimbabwe akazofa anga ave captain asi song iyi iye haana kukwanisa kuibudisa kuti ive muredhiyo asi ndiye akatanga imi ndokuikwenenzvera ini ndobva ndakwenenzvera ndokunorekodha ndobva ndarekodha iye akazorekodha tave muno inini ndakaitira kuMozambique iye akazoitira muno yave nemagita nembira ndiani anzi Murewa ehe anzi Murewa akaridza nemumwe aimuridzira mambira wainzi Serima ehe. Muri kuhondo makasangana nehama dzenyu? Kusangana sei vekwaChigango vakauyawo kuhondo isusu tatakawandisa vakaenda kuhondo takasangana navo pane vandakasangana navo paMugagawo kozouya vandakasangana navo paChimoyo kozouya vandakazosangana navo tapedza hondo kubva mumasembo points akasiyana siyana pane vandakasangana navo, pane vakauya anditi mudzimai wenyu makasangana kuMozambique? Takasangana kuMozambique. Zvakafamba sei isisu muorientation menyu maitotaura kuti tisati matenda kuhondo baba venyu vakakuudzai kuti siyana nezvevasikana kuorientation, political orientation yeZanla yaitaura zvekusiyana nevasikana. Comrade Sando ndokuona musikana titaurire zvakafamba sei? Zvakaitika ndezvekuti Zanla forces tave kuMozambique yakave open manje kuti munhu wese paparedi pakataurwa kunzi kubva iye zvinezvi hondo yedu hatichazivi kuti inopera rini. Igore ripi? Inofanira kunge iri 76 kana ndisingakanganise. Saka iye zvinezvi hatichisire kuita zvekuzvengana. Saka pane nyaya manje yekuti National Political Commissar ane nguva yekuchatisa kana kutaridza kuvanhu kuti uyu neuyu vave nyama imwe chete kana kuti vave mukadzi nemurume. Saka kana pane munhu ane zvaanoziva kana zvaanofungidzira ngavaite sei, ngavabude pachena. Zvafanana nevaenda kuhondo vabuda kuenda kuoperation vanogona kutopiwa nguva yekudzoka kubva kuoperation kuuya kuzoona mhuri yake. Kwatove nemhuri inotaurirwa kunzi iyi mhuri ndeyanhengi, iwewe uchibva kuoperation wonzi ngaaende kumudzimai wake. Saka ndozvazvavepo. Saka hapana chakandinetsa kuti inini ndive nemukadzi wangu nokuti tatatowirirana kare, because papa kurambidzwa kuti vanhu munoda kuita misuse vana vevanhu mopedzisira mazovasiya.
saka ndo zvakaramba izvozvo. Saka wenyu makasangana pakembi ipi ndokunoti chii? Ndozvatira kunzwa izvo. Takasangana kuya kwandabviswa kupi kujeri Chibawawa. Yes. Ndobva tasangana kupi kuTembwe. Zita reko ndo ndikomureda Muchaneta Mabhunu. ndokuti Muchaneta ndakuda mati ndobva maenda kuna Muchaneta ndokukonza pachikorekore ndokukonza aka Muchaneta ndokuenda naye kupolitical commissar. Iye anga ari komisa inda ndiri komisa. Takasangana kukomisariat tese but inda ndiri mukuru. Mbudzi ndokudyirapo yakasungirwa mazviona manje. But tave kupi tave mumasembo point. Ndokubva ndati inini ndatoichi handikusiyi. Ndichibva pa Inyanga pa Elohim Mission ndichitanga kuenda inini kupi kwaHarare. Ndikabva ndatumira shoko kuti ngaauye pano ndiri papi ndiri kuHarare. Auya kuHarare akaenda kupi kumusha ku Inyanga amini kuwedza ndokwaishandira ini ndiri papa. Ndikati hazvichaiti. Ndokubva ndamutevera kuwedza kwacho pandamutora ende anga aita ndobva tagara tese. Ndikati right, ndikatora mukoma wangu ndikati chiitai chinhu chinoita kuti tinzi tiri vanhu. Mari chiendai kumusha kwavo. Kana masvika kumusha kwavo mutsanangura muchiti musvika momusiya ikoko. Ndokubva vaenda naye. Mati makaenda naComrade Khumalo kwaZvimba kune doro. Ranga ridoro rechii? Ranga riri rechivanhu iroro. Raitirwa pani paMugabe chaipo. Pamba pake. Takaona pasati pamboimproviwa kana kuita sei. Pane mota yanga iripo inofanira kuva Opel. Yanga yakafa yakatogadzika pasi mavhiri. Chero bathing room papasina. Madoro rikamwiwa neni ndakarimwawo. Pakatambwa usiku hwese kusvikirira kuseni. Ndobva tazopinda mumota yedu tichidzokera kuHarare. Yanga aripo muBharaBhobo ipapo. Akauya akadzokera. Handiti Comrade Sando Tatandara, pazvimbo zvamakaikomboza muri kuHondo ndechipi chamunoti hai chinini zvisine nekuti chakazita mukurumbira kana kuti hachina, asi chamunonzwa imimi kuti imimi makatiimbira pazuva ranhasi ropa renyu rinochinja nzvimbo ndechipi? Ndikaimba Sendekera ndinonzwa ndichiti panapa ndiri kuimba ende ndinoita sendangosvikawo pane imwe nzvimbo yandiri itsva kana ndaimba Sendekera. Handiti imbotimbirai Sendekera tinzi. Ndinoimba ndichidavirwa here kana kuti isusu makomrades echidiki togona kudaira kana patinogonawo, patisingagoni munongoita sematangira amakaita. Munodavira muchiti Sendekera mukoma chakanyuka. Sendekera mukoma chakanyuka. Musati maimba mukoma chakanyuka ndiani? Mukoma chakanyuka hakuna chazvaireva izvi. Asi kuti zvinotaridza sekuti muculture kazhinji iri nzvimbo yokwaMutoko. Chakanyuka anofanira kunge paine mumwe munhu aitovepo mudzinza imomo because kana
patainge tisati taenda kuhondo tine mumwe mushandi akauyawo achibva kusaidhi rekwana Mutoko aiita sekuti anopinda munyaya dzekuimba nziyo dzakaita sekudaro ini ndisati ndatoenda kuhondo tichitoteverera mumashure make Canada kwaake achiimba saka ndinobva ndatora iyeyo watati naye kuhondo ndiwe kwaMutoko futi saka ndinobva ndazvitora ndichiti pane chimwe chinhu chakaitika kwaMutoko chinosanganisira munhu uyu ari kunzi Chakanyuka. Okay. Anditika. All right. Tipe kambo zvedu tinzwe. Anamai vainetswa nemabhono vaibvunzwa vana varipiko pindura kwavo kwaingotenderera mukoma vazoreviwa vekomure vaiziva zvinosungisa vaitaura vari mumapurase munongosenzwa musina zvitupa zvandinoverenga zvandinotaura iwe zvandinoverengwa zvandinotaura iwe zvandinoverenga muZimbabwe takagarika kwamure watinowana madomasi kuchiredzi tinowana kanzimbe sendinare tinowana chibage mvuu kwese tinowana mashanje kubhindura tinowana kakwari mukoma Takanyusi nogumbura kwazvo zvavaita vaitongera fevhaka vaitongera fevhaka muno vaitongera fevha ndikudai ndichibhururuka mukoma ndaienda kumaseZimbabwe ndikudai ndichibhururuka mukoma ndaienda kumaseZimbabwe ndaizosvika kwaMutoko bhindura kwekwe chivaudza nguva yakwana asi sabhu haina urukuru mukoma ukaiona waizwa ndati sabhu haina urukuru mukoma ukaiona waizwa mukoma Takanyusi gumbura kwazvo zvavaita vaitongera fevha Kaitano waimbovhaira kwazvo wakazorohwa nemakamarada Yesimiti waimbovhaira kwazvo wakazorohwa nemakomuredzi mukoma Takanyusi gumbura kwazvo zvavaita vaitongera fevhaka muno vaitongera fevhaka vaitongera fevha mukoma Takanyutenda madziva uta toita advanzi kutaura tenda murehwaka toita advanzi kutaura topinda bhindura mukoma Takanyusi nogumbura kwazvo vaitongera fevhaka muno vaitongera fevhaka muno vaitongera fevhaka ndati vaitongera fevha vasikana imi vakomana imi vasikana imi mukoma Takanyusi gumbura kwazvo zvavaita vaitongera fevhaka muno vaitongera fevhaka vaitongera fevha kana uchiimba chimbo ichi hachina pachinoperera iwewe ndiwe unopera saka zvoenderera kuti nekuti chimbo chaunoimba uchiona zviri kuitika panguva iyoyo ndezvauri kuona handitika aiwa tatende aiwa zvakanaka taigara mumakomo yehondo taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo yehondo taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.